Gogo ndinawa ndo madam wangu anofamba nawa. Ndinawo gogo. Hakuna kwatingaenda vakagona kutaura kuti vari ku UK but tiri muZimbabwe. Muri kupi? Tiri muZimbabwe. Saka page iroro richagaina attraction. Ragaina attraction unotsvaga mablogger ana Zigo ovabhadhara ana Zigo ma50 nema100 ekupota vachiposta tumavidhiyo futi tumwe chetepo ana Zigo. Saka unotomupa uchipinda mumotikari yekuhaya omudza kuti isa caption yekuti binga isina noise ana Zigo. Panopera 1 week vachikuposta ana Zigo uchiita sekudaro. I can guarantee you that within 2 months unongo wine a minimum of 80,000 followers on social media. Lokubatikadare ana Zigo. Ladies and gentlemen, you can't imagine what Diano andasangana naye panapa. Maybe if you can guess that tonga taratidza. Mulunzi amupo kamunyika panapa ndakusangana nemi pa long chain Africa bet chicken slice. Muri kuite ku UK? Ndiri kuno kuZimbabwe anamuenda ku UK. Amuzi ku UK? Handisi ku UK. Kana vati munoona imi muri vanhu vemweya nemachichi pamwe munenge muchitravela ka madzoka mukaenda mukadzoka mukaenda. Aiwa no, hakuna kwanamboenda. Ndiri pano ndiri muno muHarare pa7 Anderson Meboreni. Otherwise muri sei Securitas? Aiwa ndofara. Ndo first time yangu kuonana nemi. Ungokuona pa mhepo chichi bata Securitas vabatsira ningi. Vamwe vanonzwa kutengera sutu futi vabva mukubatsira. Zvine mutoro wabasa handiti? Aiwa. Izvo zvinoitwa ndezvemadzitateguru izvi. Alright, madzitateguru. Aiwa, ndiri kuona. Then pane nyaya iri kunetsa pasocial media ndiri kungonzwa Securitas ndo nyaya yandatisangana kudotaura ipapa. Unzi vari ku-UK and vanhu vatumira mari ku-UK ma$500 ma$600. Ndakaona mapage achitoposta about nyaya idzodzo and obviously hamusi ku-UK but zviri kunyatsofamba sei? Munoona pane vanhu vakagadzira chitupa vakatora face yangu vaisa pane chimwe chimunhu chakapfeka sutu. Vakatora face yangu. Saka ivavo ndo vari kuzviti ndiSecuritas. Saka kwamuri imi mazukuru mune muri koko mukaona face iya iri pachitupa pemva vafunga ndini. Chitupa chakanzi Gift Tasu. Anereka. Saka angotora zita rekuti Tasu riya vangosora ngoti Gift Tasu kumashure andika. But chitupa ichocho vanhu vakatoba. Ina hapana pandopa muzukuru madetails kuti ngaise chitupa changu. Ini natanga afona ne video call. Ondoona pa video call. Then kana andiona ndopa madetails kuti aise mari. So far inini ndiri kushanda ndiri muno muZimbabwe. KwaHarare pa7 Anderson Meboreni. Kana ndoenda ku UK ndichataura kuti ndakuenda ende ndiri pa airport untoona vakomana vachitotora mapicture vachitoona kuti nditopinda muchi muenda kana pamuchaenda ku UK muchatanga nevisa. Momboaplya muchifamba pore hamusingomuka muri ku UK. Aiwa atimuke tiri ku UK. Saka imbavha kaidzi. Aiwa idzo imbavha idzi. Mukatovabata vanhu vavabatei. Hamuna nemamatano amuri kutora emutemo because ndo ana defamation of character, cloning, using someone's identity chichichichi. Takatomboripota. Chitupa yacho tikatoisa kupolisi. Madetails akatonyorwa pasi. Saka zita renyu rakurema kana vanhu vakukwanisa kuba kuti munhu anomuka kuti ini ndini Zigo panamba. Uyai mundoone ndozvamuri kutoka zita renyu rahombe raita mukurumbira ka. Zita iri isita rine chekuita nevarwere vari kurapa vachipora. Saka iwo ndo kwakuda kutadza kumhanyira kuti zita iri rarita mukurumbira so rega tiende kupi tiendeko. Ndikupaona. Asi mazona. Saka zvinhu zvinongoitika but hakuna isingapere zvakuti zvino zvaakumagumo manje. Zvakumagumo. Aiwa zvakumagumo. Well, so varuda kukubatai pamanumbers ari legit. Atichaisa pascreen up. I think chipemango adedzera kuti vanokubatai papi. Inini zvandoita manje handina manumbers akawanda. Ndiri number 1 yandoshandisa. Alright. Either ku direct call kana ku WhatsApp. Number iyoyo imwe chete. 078 461 4908. 078 461 4908. Unobata. Uona kana gogo ndinawa ndo madam wangu anofamba nawa. Ndinawo gogo. Hakuna kwatingaenda vakagona kutaura kuti vari ku UK but tiri muZimbabwe. Muri kupi? Tiri muZimbabwe. Alright. Anowanzwa Securitas wabva ndo andofamba nawo chete tikazowaona vachifamba nevamwe tobva tati Securitas. Tinoshandisa manumbers iyaya and then toya papi pana Anderson Road. Pa7 Anderson Avenue, Meboreni. 7 Anderson Avenue, Meboreni. Yes. Any day of the week. My days andisingashandi iMonday neTuesday ndo ma off days angu. Monday neTuesday.
Wednesday zvichienda mberi kusvika Sunday. Yes. Ndozini kamwe kadambudziko kandinako vanhu vazhinji vakatadza ndati ndiuye mumbokasota kana makasota ndobva ndabuda nchiti ndonzigo ndatenda tateguru. Unoda zvakanakira ini handitsvage vanhu imimi unogona iji kune vamwe vanonyatsoona kuti aenda kana pamuprofita ari kuramba achiatakwa aenda pana sekuru akuramba achiatakwa kwangu inini ukauya bhozi ndotanga ndazvikumbirira andika hakuna isingakumbirirwe tokumbirira kuti chidau chake mutupo wako tonyatsokupinda newe. Aiwa vazhinji vari kupora. Ayo ndatisangane kubva musi weTuesday mune makazorora kubva musi weWednesday kusvika musi weSunday pa7 Anderson Avenue Melbourne. Kana kufonera manumbers ari kubuda pascreen toona kwasekuru Tasvu vari kuvharwa. Ukaramba uchivharwa after waona video rinori I think unenge ungorione shungu dzekuita dzekuvharwa but maona sekuru Tasvu arimo muZimbabwe musi wachabuda muZimbabwe achienda kana kuSouth kana kuUK kana kuAmerica kana kuchi havangobudi vasina kutitaurira vanototitaurirawo panapa kuti ndakuita se ndakubuda saka musabhelieve zvese zvamuri kuona pamasocial media ingori social media mazuva anofanira kunakidza bozi pari zvino mazuva ano ka Facebook page yangu ndakamboimisa handina kana eni chandikuposta yaane kuma 8 months saka vanhu vari kungomhanya vachimbotera bozi paFacebook papari izi kuti ndikabuda live itaura paFacebook vatobva vatora nhamba obva vaedita nhamba panapa obvisa yangu nhamba yayo obva vaisa imwe nhamba saka ini ndinoti panhamba iyoyo yandakupai iyoyo ka kana ikaramba shingirirai svika mandibata varikuuyawo pamapeji pedu vachikomenta kuti ndini sekuru Tasvu chichichi onyora basi eka ndo vanhu vamwe vari kutaura nezvazvo kakuti ndo vari kutsvaga zita kuda kuti vatsvage malikes oenda nezita iro rooneka kuti ivo ndo sekuru Tasvu. Inini zvandoita ka pavideo call ndobvuma kubuda hapana pandoramba bozi ndini original sekuru Tasvu. Saka ivo vaye ukadasa video call vanoramba havabvume kuita sei havabvume za video call sikaito rimwe test tomboti wazorasikawo wangoenda nerimwe direction try video call obva wati ndavabude sazonyepirwa kuti aiwa sekuru Tasvu ari kumbonamata aiwa hakuna kana kuti sekuru vari busy ano unoisa video call yako waisa video call then undoona utaura nei. Ayo totenda. Thank you.